Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti mangwanani akanaka. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumberawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 20 years ekuberekwa. Apa ndiri kudanana noumwewo murume uyo wandakasangana naye muno muSouth Africa. Murume uyu ane 50 years. Zvino ini mukoma ndinonyara kana kuti ndinge ndichiudza amai vangu kuti kunoku ndine munhu wandiri kugara naye. Ini amai ndakatongovaudza kuti ndiri kutongoshandawo paStay In, and now amai vari kurwara, vari kufanira kuti vange vachizoya kunoku kuSouth Africa. Saka handisivi kuti ndoita sei. Dai kwanga kuri kunzi dhara iri randiri kugara naro, dai kwanga kuri kunzi rine mari, at least zvainge zviri nani. But munhu wekutongoti anotongozvitambudzikirawo zvake mukoma. Iye anondida like neniwo ndinomuda mukoma Nashe, but age man, age yacho, age difference yaidawo munhu wacho aine mari zvekuti dzimwe nguva kana ndichitofamba naye ndinotonzwa ndichitozvinyarira kuti vanhu ipapapa vanenge vachiti kudii pamusoro pangu, zvekutoti kana mwana chai anogara achiti ndikuda kuti ungochindiitira mwana, kana neniwo wacho mwana ndinotoda kutomuitira, but ndinoti kana ndikafunga nezvazvo ndinobva ndati saka izvezvi kana kuri kunzi munhu uyu kana ndikamuitira mwana, which means kuti we are going to be stuck for life. Saka mukoma Nashe, ini hangu ndiyo confession yangu iyo yandinayo kuti of course I am in love, of course I am happy, but I've been thinking that kana kuri kunzi amai vakabudirira kuzoya kunoku kuSouth Africa, baba ava ndichatombovarwadzisa kutombotiza munhu ndotombotsvakawo kwangu kwekuti ndinenge ndichigara naamai vangu. How do I tell him? Zvinoita here kuti ndinge ndichimuudza kuti dear, even though ndichikuda but ndinonyara newe nekuda kwezera rako apa uri murombo. Naimi amai vangu vachati kudii? Because amai vangu ivo vane 56 years, apa mukwasha ane 50 years. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kune mwanasikana uyu. Pakaipa age difference ye 6 years. Nai vedare muri yeZimbabwe panofanira kuva age gap yakakura sei between ambuya nemukwasha? Please tell us in the comment section. 6 years dzinoita here kuti ambuya nemukwasha vave ne age difference ye 6 years? Zvakangoma hazvo vedwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma, ndakambodanana noumwe murume uyo ainge achibva kuNigeria. Ndakatambwa mukoma, yakaoma. Nanhasi uno ndichiri nerimwe ronda rekuti handizivi kuti ringapora sei. Zvakaitika mukoma Nashe zvekudai so: nemunhu wangu takasanganawo kunoku kuCape Town, ndobva tatanga kugara twese. Kana kuri kubatwa bho here, aiwa, vanoziva kuti mukadzi anobatwa bho sei, unopiwa mari, unoitwa sei. Even though mukoma, kana kuri kunzi ukatoziva kutoti panenge paine mamwe magirlfriends anenge aripo, but unenge uchibatwa bho. So ndakazonzi paya tikufanira kuti tinge tichienda kuNigeria. Iniwo ndikabva ndafara mukoma Nashe, because pane zvandainge ndichinyengererawo paari. Ndaida kabusiness, saka ainge aine mari yaainge akandivimbisa. Takazoenda kuya mukoma, ndobva tazonoona amai vake. Zvino mukoma Nashe, hamene kuti ndakashandisirwa mishonga here kana kuti pane zvakaitika, because takaenda nemwana wangu uyu ainge aine 3 years. Instead yekuti tinge tichidzoka naye mwana uyu takamusiyako mukoma Nashe. Ndikabva ndatomboti ndoda tunge uchisara uchiona gogo vako, but ndakangoti tichingosvika kunoku kuSouth Africa hana yangu yakarova mukoma Nashe.
ndikabva ndati mwana wangu aripi. It is like apo pandakasiya mwana wangu ikoko kuNigeria, there was something that was going on kuti unge munhu ainge akaputirwa nemushonga here. Then pandakazodzoka kunoku kuSouth Africa, mushonga uya ndipo apo pawakazoita sekunge wainge waexpire. So mukomana Nashe nanhasi uno, saka nemurume uyu wandainge ndichigara naye takazongosvika zvedu pakurambana mukomana Nashe. But mwana wangu nanhasi uno achiri kuNigeria ikoko, ndakamboti ndikuda mwana wangu, akabva anditi mwana wei, nekuti mwana uyu ndakazotomutoresa hanzi mapepa eko kuNigeria, saka kutoti auye kunoku zvinozotoda passport nei. Ndakarwadziwa because akaita kundidira rafu. So mukoma munhu uyu kuti ndinge ndichinetsana naye zvinonetsa, because iye vanenge navake vanoita zvedrug dealing, saka ndinokwanisa kutoswera hangu ndatourawa. Ava neumwe hutsinye kwandiri zvekuti dzimwe nguva anokwanisa kana kungondituka, so ndisingatombozivi kuti why achindituka, and kuti ndinge ndichimubloka hazviite, because ndichiri netarisiro yekuti zvimwe kuda nerimwe ramazuva ndichakwanisawo kuti ndinge ndichizoona mwana wangu. Iniwo mari mukomana Nashe yekuti ndinge ndichiendako ikoko kuNigeria kunoona mwana wangu handitomborina, because pari zvino ndiri kutongoshandawo as a maid. Please mukomana Nashe, kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Saka vahanzvadzi vedu vainge vachida kuziva kuti ndezvipi zvavanokwanisa kuita kuti mwana wavo ainge achidzoka kuno kuSouth Africa kana kuti kuZimbabwe. But hanzi murume akatondiudza kuti that one is going to be it is going to be a big fight that you will never win. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Kana zvakamboitikawo kwauri kuti maybe wakaita mwana nemunhu wekune imwe nyika, then at the end of the day wobva wazotorerwa mwana iyeye, you can also tell us in the comment section. Ndikidzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So confession yangu yakamira sekudai. Ndakaudzwawo naamai vangu kuti ivo vainge vakauraya rimwe girlfriend rababa mushure mekunge vazozviziva kuti baba vainge vaine umwe musikana wavainge vachidanana naye. Musikana uyu hanzi ainge ari house girl, but zvinhu izvi zvakaitika ivo vanoti patainge tichitoriwo vana vadiki. Ngoma hanzi pavakazviziva kuti muraini imomo vainge muina umwe maid uyo ainge achidanana nababa, hanzi ndipo apo pavakabva vachizotanga kuwirirana naye maid uyu. Iye aitofungidzira kutoti amai vainge vasingazvizivi. Ivo vakati hanzi ndakatongoita keep cool zvangu ndokubva ndachizotanga kuwirirana naye. Saka mukuzonowirirana naye ndipo apo nerimwe zuva hanzi pandakazomuti udarike nekumba kwangu, paakazouya nepamba ndipo pavakazomupa chikafu. But muchikafu umu vainge vakatoisa zvavo mishonga yemakonzo. So mukomana Nashe ndiyowo secret iyo yandakaudzwa naamai vangu. Saka amai ivo vainge vakati hausi kufanira kuti unge uchizoitaura nyaya iyi as long as ndichiri mupenyu. Mushure mekunge ndazofa ndipo pandiri kuda kuti unge uchizoudza hama dzangu kuti ini ndakauraya munhu, musikana uyu ainge ari hure remurume wangu, ndakamuisira poison. Iko zvinozvi ndinopota ndichimuona, ndinoona chipoko chake, ende ndicho chiri kundirwarisa. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Saka ndakavabvunza kuti makazoudza here hama dzaamai? Zvikanzi kwete, handina kana kumbogara ndakavaudza ini. But I think kuti vahanzvadzi munofanira kuti munge muchivaudza. You have to sit with them down, mubva mavaudza kuti ndozvamakaudzwa naamai izvi pavainge vachiri vapenyu. Hamenowo kuti vedare munopaonawo sei.
rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Uye zvekare pakunojoina membership yedu ndeapi mamwe machallenges amuri kusangana nawo? You can tell us you can tell us in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano mukoma ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureurura kuti pari zvino ndine umwe murume uyo wandiri kudanana naye. Murume uyo wandiri kudanana naye mukoma Nashe handitombozivi kuti ndomuudza sei, nekuda kwekuti mukoma inini, even though now I consider myself as a woman, and lucky enough kuno kunyika kwandiri it is even possible kutoti unotoenda wobva watonochinja even maparticulars ako such that I do represent myself as a female even though ndakazvarwa zvangu ndiri murume. So mukoma Nashe, kubva pandainge ndichiri kuzimu ndakatanga kuzviona kuti ndava munhu uya wekuti ndaiti kana kuri kunzi kana ndiine mamwe mafesi andaige ndichiwirirana navo, I would find myself mukoma Nashe ndichitongoyeverwa navo. So but when it came to women ndainge ndichitomborina kana basa nevakadzi. Fast forward ndakazouyawo kunoku kunyika kwandiri as a university student, ndipo pandakabva ndachizotanga kudanana neumwe uyo wandainge ndichishare naye room mukoma. Zvakangoitika so quickly zvekuti by the end of the night takatoona kutoti tainge tava kutorara tose. Fast forward ndipo pandakabva ndachizotanga kuresearcha. I did my own little research wanting to know kuti how can I finally change, because I felt kuti zvesure nditori mukadzi. Even ipapo when I was still dating other men, when I was still a man, ndini ndaitova submissive in that relationship, kutoita mukadzi. Even kana kuri kunzi ndikaenda kumba kwemunhu wandinenge ndichidanana naye for my sleep over, mukoma Nashe ndaito tsvaira kutosiya ndawachira munhu, kutoita mabasa ose awo anotarisirwa kuti semukadzi unofanira kuti unge uchimaita mabasa iwawo. So mukoma ndozvanditongoriwo izvozvo. Zvino zvandakazoita mukoma Nashe ndezvekuti ndakabva ndachizongozviudza kuti zvakangofanana izvi, and then I started taking my hormones. Ndokubva ndazotoenda for a surgery. Ini mukoma Nashe ndakatoenda ndikatonobviswa sikarudzi yangu. Saka mukuzonobviswa sikarudzi yangu kwandakaitwa, vane a way yavanozviita zvekuti vanotogadzira sikarudzi yemunhu kadzi, ndo yandatova nayo, but it is not the same as sikarudzi yemunhu kadzi, but kana wakatarisa unotongoona sekunge iyo ndiyo mukoma Nashe. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Nazvino ndinotobayiwa ma-injections ari ma-hormones ekusuppressa ma-hormones and also to reduce my testosterone, nekunwa medication that improves my hormones that are found in females. Mukoma Nashe ndakatosvika pakutomera mazamu, but ndokubva ndazoenda kusurgery kuti ndinge ndichinyatso kunogadzirwa, zvekutoti mukutofamba mukoma Nashe kana ukatonditarisa unototi uyu munhukadzi uyu. Uye zvekare nemaplastic surgery andakaitwa mukoma Nashe, dzimwe nguva kana ndiri very lonely kutongobuda so ndikatongoenda kwandinoenda like kubhawa kana kuti kuri kupi, ndinotozodzokako nditori nemurume wandinenge ndiinaye. Ende munhu iye kana akadhakwa haatombofi akazviziva kuti anenge atoita usiku hwose achitorara zvake nemunhurume mukoma Nashe. Saka pari zvino ndino umwe murume uyo wandiri kudanana naye. Murume uyu ari kuZimbabwe, takasangana nawo paonline. Shungu dzangu dzanga dziri dzekuti ndinge ndichizogarawo nemurume anobvawo kumusha. Ndaneta nekuramba ndichingodanana nevarume vemuno nevarungu. I wanted someone at least who understands me, who understand my culture, so that I can spend the rest of my life
with him. So mukomanashi ndainge ndichida kumusponsor, but the problem is that he is a straight man. Dzimwe nguva ndaitomboita majokes naye, wanting to test him out, ndichingomubvunza mibvunzo yakasiyana-siyana, and I have seen kuti munhu uyoyo wekuti is a straight man. Ndinomuda nemwoyo wangu wose. Kana kuri kunzi zvikabhamba mukoma munenge mava kutonditsvakira henyu munhu anenge ari willing, but ndanga ndisiri kuda munhu wekuti anenge ari gay. Somehow I just do not want that kind of a husband. I wanted a man who is a straight man. I don't know if people do understand me, because I feel like I am a woman. Handidi murume wekuti anoita vamwe varume nekusim to. No, I want just a man who is just a straight man. Handisivo kuti nekufamba kwenguva munokwanisa here kuzonditsvakirawo munhu akadaro. I was willing to bring over that man kunoku kwandiri kumhiri kwemakungwa, provided that with this new found partner of mine, definitely I would have to come clean. Ndobva ndamuudza kuti ndozvandiri. I don't want to keep on lying anymore. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi. Handizoti pakaipa. Ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi. Zvakangoma azvo vedwe. Hanzi kunyika kwandiri mushure mekunge waita iyoyi transformation yacho from man to woman, unobva watochinja maparticulars ako. Saka now I see myself as a female. Handisiviwo kuti vedare tingavabatsirawo sei vanzvadzi vedu ava.